Muri Zimbabwe munoona manje chinoitika ndechekudai so ndechekuti sometimes imimi mukaita zimove ramaita nditi maybe chasati unoona zimove rataita iri tapedzera vanhu iko zvino izvi vanhu vakutozodzikama manje and manje problem ndeyekuti mamwe mamoves anenge achiitwa nevanhu vasina kustrategize kana kufunga nezvazvo. In other words vanhu maybe havana kutodzidza angaingoda mamwe mazimove ekumombe mazimove ekumombe aya ngobhudoza zvinhu animaisa so tose takaona mufana Douglas Coltart mwana waDavid Coltart meya wekubulawayo varungwa handiti mufana uyu wakabudikira mufana uyu anonzi is a human rights lawyer. He's a human rights lawyer and also anoshanda nehanzi mutetwa and nyambiraichi law practitioners handiti mufana wakabudikira kuya kuma consultations ebill number 3 mubulawayo muharare mufana ndobva vamubira foni ndobva mamazifesi kuda ndezanupf rikaota ningawo mamwe mazikororo asitomborina kana bato ndobva atanga kumudhonza chimudidididi bhozi kune rimwe timu dzechitongorombavha kamaisa dzichita kuti dzatoona murungu dzikati maybe mvesi vinotone zvinhu zvakawanda kutone keshi paari regai tingoita senge tiri vanhu vezanupf senge tikuda kumumisa izvo dzitongoriwo mbavha but dzakaonekwa manje dzikatorwa vhidhiyo but chinozoita kuti vanhu vati ndevezanupf inyaya yekuti up to now havasati vasungwa ndo information iripo public information havasati vasungwa vanhu vakaibira mufana foni vakamudhonza vakamurova havasati vasungwa handiti but manje tiri papapo muri Zimbabwe mufana Doug Coltart manje wakunyangadza pax wakubudisa nyaya dzese wakucomplaina directly publicly openly about things that concern him. So I think vazhinji venyu makaona nyaya yekunzi kwanzi Jesse Majome akadzingwa. Jesse Majome akadzingwa achidzingirwa because she have been outspoken anga achitaura because kana mune department rinonzi rinoona basa raro ndire kuongorora mahuman rights muZimbabwe ka department iroro definitely harisi department rinobelonga to any political party. Do you understand? That department definitely is going to be loud, especially kana patanga kuitika zvinhu zvinooneka senge its oppression. Kana pakazi parohwa munhu ka department rinoona nezvemahuman rights rikanyarara ka hatina department iroro. So zviri kunzi vamunangagwa vakadzinga Jesse Majome mukuru wedepartment rinoona nezvemahuman rights muZimbabwe nenyaya yekuti akatanga kutaura pakuti maconsultations ari kuita pamusoro peamendment bill number 3 haasi kuitwa pafair and pajekerere ende vanhu vari kurohwa vanhu vari kubatirigwa vanhu vari kumanikidzwa vanhu vari kuita sei handiti which is exactly what we would expect. And guess what, kana kwakuchinzi pane munhu ane sense in ZANU-PF kana papachinzi pane umwe munhu truly ari kufunga achishandisa brain in ZANU-PF ari padhuze napresident Mnangagwa, that person would have told president Mnangagwa kuti yes, regai munhu uyu ataure. This is exactly how we maintain and paint the picture of democracy in Zimbabwe. This is how we satisfy Zimbabweans' hearts, to see somebody who is paid by the government criticizing the government and without consequences. Ngoda vakomana vacho vanotonga zvekumombe zvimwe zvaza kudhara zvokufunga kuti vanhu vanogona kutobatirigwa to the extent yekuti you can't even talk. Boys, this world democracy have made too many steps ahead. Look at you. Uri chidictator chinge chizama kuda kutonga chiland che 400,000 what square kilometers chine like 13-14 million people in a world ine billions, over 8 billion people. Nema square kilometers are millions mangani. You are just a small tiny country and you and kune mamwe mazikampani akaita sana Google anenge ari 3 trillion anga achikukandira YouTube munyika mako, kune mazikampani akaita sana Meta anenge achiuya achikukandira Facebook munyika mako, Instagram munyika mako. Iwo uri kuzama kucontrola narrative. How? The democratic system is now way too big for you. You better follow it even if you are a leader. You understand? They have too much resources. They have companies that run the world. Even China will end up a democracy.
Right, so hanzi china mukomana Doug Coltart, hanzi naDoug Coltart inzwai, hanzi I stand with ZHRC, Zimbabwe Human Rights Commission chairperson Jesse Majome. She's been persecuted for doing her job. She showed courage and integrity leading the Zimbabwe Human Rights Commission in exercising its duty to speak truth to power over the violent and exclusionary CAB 3 public hearings. So mukomana ari kutobudikira achiti inini nditori in support of Jesse Majome ende ndikutoti zvakaitika kwaari hazvisi pamutemo. Hanzi aenda kumberi mukomana Doug Coltart, hanzi this also goes way beyond Jesse Majome as a person or this individual case. If members of Chapter 12 independent commissions can be summarily and legally fired by the president, then they are no longer independent commissions. We have a duty to fight back. Seiko pane umwe president ari kugura mutemo muri Zimbabwe. Seiko zviri nyore kuti president agure mutemo, and sei pachingogara pane macomplaints kuti president ari kuramba achingoramba achigura zvakare achingogura mutemo muri Zimbabwe. Izvo hatinzwisisi kuti why would it be like that? Zvinoreva here kuti president Mnangagwa havana maadvisors anovaudza zvinodiwa nevanhu, oro vanhu vari kutoti tikuda kutoita zvisingadiwi nevanhu zvacho. But sometimes unobva watanga kuona vakomana ava, it's like pane munhu angatadza here kuziva zvinodiwa nevanhu, vanhu vanoziva zvinodiwa nevanhu, but pamupambonoona kuti boys ringe rakatogara pasi kati komana zvii zvisingadiwi nevanhu tiite izvozvo. Mawan. Hanzi naDoug Coltart, my thoughts are with Takunda Muka. Pane mupana zvakare Takunda Muka tonight aitaura zura. Hanzi sleeping in a cold prison cell because he had the courage to hold the oppressor to account. We must celebrate such courage. These are the heroes of our time. It shall be well. The night is darkest before the dawn. Hashtag free Takunda. Hashtag no to CAB 3. Mwana Zimbabwe, munona inini, let's get personal a little bit. Let's get personal. Ngatimbovai vanhu timboswedera padhuze nezvatiri isu semaZimbabweans. Right, so mune Zimbabwe, Doug Coltart murungu. Muri kuibata point. Doug Coltart murungu. And kana ukamutsa vamwe vemacomrade vakatisiya muhondo, ukavamutsa ukati hey boys, inzwai zviri kutaurwa panapa, woti zviri kunzi chii, woti zvanzi my thoughts are with Takunda Muka tonight, sleeping in a prison cell because blah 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 blah. Woti iwe aita sei Takunda Muka uyu onzaya? Takunda Muka uyu akataura against a policy iri kuda kuiswa negovernment, and then somehow vamuwanira mhosva ndokumusunga. But ndiani ari kutaura zvinhu izvi? Toti ndiyomwe mupana anonzi Douglas konzi Dagi, toti ya konzi anobva kupi seneme yake ndiani? Toti Coltart, konzi Coltart muZimbabwe nokupi wewe? What no murungu. Vakomrade vanovhunza kuti iwe uri kutaura chii? Saka uri kuti iwewe things have gone so bad in Zimbabwe zvokuti pane murungu ari kutaura nezvemahuman rights muZimbabwe, ari kuti pane munhu mutema muZimbabwe abatirigwa when it comes to mahuman rights ake, zvokuti murungu akutaura on behalf. Iwe ndo zvatakaenda kuhondo, takaenda kuhondo kuti tibvise maoppressors, varungu maoppressor. Tobva tati unfortunately wangu, in this case it's a completely different thing. Mpana yeye uri kutoona akatomborohwa mberi kwevanhu zvisingatombodiwi pamutemo, ende vanhu vakatomborova havana kana kusungwa munyika iri kutongwa nevaya vakagwisa maoppressors kuti vauyise utongi hwejekerere. Ndo muri kuitika zvinhu zvakadai. Anenge anoita senge mashura muri Zimbabwe, zvoita senge zvinhu zvisinga exist, senge efilm, like macomrade iwavo anongamutsa anoti komana ndidzorerei kuvafi, bhozi havanganzwisisi zvinhu zvakadai. Ndo paipa tichiuya isusu muri Zimbabwe tichiti idzi inyaya dziri kutaurika, izvi zvinhu zviri kutaurwa naDoug Coltart, but iwewo semuZimbabwe unoziva chokwadi chako, iyo reality kwauri, kuprovince yauri, mucity yauri, kumaruzevha kwauri, kuti
uri kubatirigwa neZANU-PF here kana kuti hausi? Do you have freedom of speech? Unogona here kukriticize paunoona pakashoreka panenge pachiitwa neZANU-PF kana napresident Mnangagwa, pakasava nemaconsequences, pakasava neanokuvhundusira kana kukurova kana kukutevera? Is it possible? You Zimbabweans, you are the ones who are living this reality. So tiudze mcomment section umo kuti tisagara tine wrong perception semaZimbabweans, because sometimes news dzakadai ndodzouya dzokudza kuti muZimbabwe muri kubatirwa vanhu, muZimbabwe muri kuita zvisina basa, but your own lived experience tells you a different story. So share with us that lived experience of yours. Raise your voice in comment section so that other Zimbabweans catch up with your reality, and then tobva takombea marealities, tobva taona kuti in reality iri kunyanya kuprevaila ndeipi. It's very important mune Zimbabwe, because sezvamunongoona semaZimbabweans hatidi kuti tirarame nepropaganda, whether it's propaganda against our own government, against ZANU-PF, or it's actually propaganda towards or in support of our own government, ZANU-PF and whatever, which in that case inenge iri propaganda kuti tiri kunyepa kuti chinhu chiri kushanda icho chisiri kushanda, kana kuti tiri kuti chinhu hachishandi icho chichishanda. So we thrive to keep it fair, to keep it honest, to keep it balanced, tisatora side mune Zimbabwe asi imimi maZimbabweans mune mvumo yekutora side, but isusu pano paMutapa Times tinokupai news raw pasi tisingatori side. So thank you for watching. Vasati vasubscriber, please subscribe, wogara nevamwe vako panapa, wo share this video so we reach other millions of Zimbabweans. Thank you so much.